ndiye akadzaka right inyaya panapa sa manguruwe nyaya panapa pakauya wamuri kuona mwana wari apa kukunda majoro uri kubudirwa nemufi ari kuti ndakaurawa asi vanhu vakandiuraya akataura mazita manjiche manguruwe namai wake nababa wake achiti iye wana manguruwe nana manjiche nana uyu wakatumwa namai wangu nababa wangu kuti vandiuraya. Saka takati no isusu hatitongi munhu asipo, tunoti munhu aite sei auye wozvinzwira wotaurawo nyaya yake yanoziya, kana paine zvanoziva, kana pasina chanoziva wotaura handina chendodii vandoziya, kana pasina zvamunoziva then tochiita way forward yekuti uyu mwana azorore because she has suffered for a long time. And ndo nyaya yedu yatakudaidzirai pano. Saka imimi muno here ruzivo rwamuinawo maererano nekufa kwamacho ambu yagarai pasi no amana mama kati tozo ayeya udini pamusoro vanhu vese vari panapa tiri kukumbirawo kana muri pamberi pedare ramambo Mutasa, dzidzai kutaura chokwadi, nyaya dzidini dzireruke. Taramba vanhu vari kuuya vachiita madhirama panapa. Zvinotivhiringidza kuti kana tirikuda kuti tienzanise nyaya tinobva tarasika, tobva tatazauziva kuti toita zvinhu. Ngatidzidzei kana iri mhiko tisimudza kuti ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa, tichataura chokwadi. Taurawo chokwadi, nyaya idini ireruke, ionekwe maenzanisiro akanaka. Mazvita taurai chokwadi vanhu woye, mazvita taurai chakatwa chikashamadzo chekuzwa zita rangu riri kupinda pakufa ngorore kwamanje. Chinhu chekutanga chiripo chandinoziva kana mwangu akasvika zinobuda kuzvakwama haibudi munhu zvamakabereka ende ndingapota kuti musi waita ndauya nemudzimai wangu, ndauya nemunin'ina wangu, ndauya nemhuri yekwamai ndandiri paumba kwamanguru kwakaitika chatakazoita takazovenda kurara murwizi wakaitikira tiri kuchemedzana nemhuri yekwamacho. Handinazve chimwe chandinoziva pamusoro pekufa kwemukororo wekwamacho. Izvi ndataura kana kwese kungarifeiwe nedare ramambo zvitenesa zita. Apa ndiri kutoti vanhu vekwamacho vakandipumha, kundipumha kwauri kuita handina chandakaita. Kana mwabve ndinomwa, kana badza ndinobata, kana kwese kwaunoda kuti tiende tiende. isusu chatiri kutaura ka kukudaidzai kwataita, kukudaidzai kuti muzvichenese, ndosaka takudaidzai. Hataikwanisa kuti titi takutopa decision imi musipo musikazivayo. Vanhu ngavanzwisise purpose yedare rino. Purpose yedare rino handei kutsvaga musvavo, asi ndeye kugadzirisa chii, ndeye kugadzirisa mhuri. But vanhu vakawanda vanouya ari kukrema kuti unongosvika wakabvunzwa woti ramba aiwa kuramba hauda zvori kudii, because zvii zvatoda kuita panapa kuti kana wabvuma tobva takubatsira, toda tokubatsira sei, then life yoraramika zvakadii zvakanaka handizvo. Saka tiri kuti isusu
mamuzwa aka manguru vati handazotodi handachandoziva saka isu sedano rino hatimumanikidzi ba kuti unoziva iye asingazivi pane maways anoburitsa chii iyi nyaya iyi ndechivanhu haisi kuda dhokta ba izvo wakaita medicine ayo inoda dhokta wemhepo wechivanhu anoona zviri mukati kuti chakaitika chii handizvo saka nyaya yenyu haina kumwe kwayoda inongoda kuti mufambe muone chii muone chiremba maona chiremba kutaura nemunhu chokwadi chobuda pai chokwadi chobuda pachena handizvo because inini it's your word against her word because hakuna chiri kurakidza kuti zveshe wakauraya akunze kwemashoko ake ende hakuna futi chiri kurakidza kuti hauna kuuraya kunze kwemashoko ani ako saka at the end of the day iwewe nemhepo yako ndimi muchazotaura kuti pachazooneka kuti zveshe wakauraya here kana kuti hauna kuuraya. Yes, iwe unokwanisa kungauya nemhuri yese handiti mhuri idzi kuziva zviri mumwoyo mako nezvawakaita handizvo ende kusabuda kwengozi kumba kwako hazvirevi kuti ngozi kumba mako haiko ndo panouya izwi rekuti kutsipika ngozi ikatsipikwa haiuyi inotsvaga kumwe ikatsipuka kwese uko ngozi inodzoka kumusha kwayo ndozvinoita ngozi ikaona kwayakakanganisirwa kwese kwakavharwa inodzoka kumusha kwani kwayo yonobuda kumusha kwani kwayo yonetsana nehama dzani dzayo kuti nditsvagei kana ndisunungurei ndanetseka ndosaka muri kuona ngozi yakubuda kupi uku isaidza kwainofanira kuenda yakadii yakatsipikwa zvakafanana nevanoroya vari panapa munoziva zvandikuedza kutaura kuti pamwe paunooni unoroya mai John usikati kuti fesi yako ionekwe unopfeka fesi yamai Timothy saka munhu kana aroyiwa arudi ndakaroyiwa nani namai Timothy asi akamuroya ndiani ndimai John saka ndo zvinoita kuti chii ngozi izvozvo ngozi ikaona kuti apakashata apa ndavharwa inoenda kuti papi yotraya futi pakapfawa ikaona kuti ndavharwa yotsvaka futi kudai ikaona kuti kwanetsa inoramba ichitenderera kusvika yaona pekubudira vanhu vari kushamisika kuti vanhu vari kudzoka tine macases evanhu vari kubva kuAmerica vari kubva kuBritain kuuya kudzoka kumba kuno kuZimbabwe kuya kogadziriswa kuno ngozi yamuteera ari kupi because yatsvaga pese apa ivonodaiwa weakling iri kupi iri kuBritain kokutoflyawo semaflyera amunoita nerusero rwenyura usiku ya ngozi inoflyawo futi yobva yaenda kuBritain just to force you kuti ubvume kuti ndo wakandii because isingazivi vanhu pangozi pane chinhu 1 ngozi chainoda chete kuita sei kuzorora ende kuti izorore inoda kuita sei ine mushonga 1 chete there is no other medication besides that one hakuna mushonga wengozi kuripa musati maripa munopera imi mwacho kufa kupera kusvikira maripa saka to avoid kufa kwevanhu innocent people iwe muridzi wenyaya kana uripo uchiziva zvakangonaka kuti wakomana ndakachita izvi maoko angu akadini akasvipa ndibatsirei motongaidza zvinhu zvese muri pangozi ngozi yadini yanyarara zvapera unenge wasevha chii upenyu hwavanhu vakawanda iso unfortunately vanhu vakawanda wanda uzoripa musha wapera kana kuti vana vese vakaroorwa vadzoswa umba
kana kuti warume wana wese wasikana wafa, munhu ndipo ada kuzoripa. Saka zvichabatsirei wana zaashirikadzi nechinhu chaunoziva? Fambiranai nenguva, chinhu chongoitwa chodii, chopera. Saka iyi nyaya yenyu ndachiremba kuti mucheneswe. Saka uri ipapo ndiri kutokumbirisa kana nhasi kana mangwana tinomboona vanobatsira pano padare renyu vamukotsa njera, ngavatipe zuva vanhu pamacho ndozvichenesa. Inini ndinenge ndiripo, tiri kutokumbirisa vasanonokwepo because zita rangu rakatanishiwa. Hapana zvakashata bambo. Ukandotipo ipapo toenda. Your wish will be granted. That's not a problem. Saka zvamuchaita ipa baba, pano achambouya ombokufema hembichana nhasi. Right, azi sorry. Sekundituma kwamaita kuti ndene mhuri yeka mazvini pachinguru. Chiremba bata nhau yekutoti baba vachinguru manguruwe panyaya yekuziva kufa kwemwana wekwamajori haapo, asi watonobve kwedzimba kwavo dziri kunge kuonenedzerwawo nezvinokwakazoti mai ava madzimai ava vatori neyamuzi madzimweya wekuti unenge uri ngofamba nawo, wekuti mhosva dzese dzinoitwa kana muri mumusha dzinoenda pari, asi iye hake pachezvake pamwiri wake uda kuti acheneswe. Pane umweya wainawo panyaya yedu azivi, panyaya yenyini baba ava wacheneswa, ava mai ava pakufa kwemwana wacheneswa, asi patorwa zita remunhu umwe chete azi Chidzinzwa, Milton Chidzinzwa. Kana achida kuzouya ndiye ndiri kuona unenge akabata pakufa kwechi kwaEdward saka chete. Asi Milton anga asina kutaura here nemwana wayo? Anga akataurwa, handiti? So it means kana muda kubva ipa muchienda pamweka mungonokonfirma futi zvapapapi zvakubi pamwe. Saka watakuda ndiani? Milton Tanzania, iye Chidzinzwa iyowa, kuti nyaya iite sei, nyaya ipere. Yesu wamanguru pamusoro imambo inini ndaakukumbira kuti ndicheneswe. Ndi munhu anomira papublic muMutasa Central Constituency, saka ndakasvipiswa kusocial media. Ndandiri kukumbirawo kuti social media indichenese because handina mhosva yandabatwa ndiinayo. Chekarezve vana majodheya oring mi mari yatabhatira kuna chiremba. Handina yekudzokesa bandi kuda 15 yangu kuti wandipe ndione mari yekudzoka nemhuri yangu. It's okay. Iyo mema kutaura kuseri. Hapana chakashata. Saka tazvinzwa ingati kana pairi zvimwe zvoda kutsvaga. Yesu wako. Inini ndatoda ngobvunza hangu kuti pazita ndiani ndi Noel Majo. Ndatoda ngobvunza hangu kuti panhau yakataurwa pakuti pakazopiwa mapepa ekuti vanhu vauye. Uyu Milton wakapiwa here pepa rakaita kuti akwanise kuuya. Uruziva here nyaya yekuti arudiwa kuno kana kuti hapana chatoziva? Milton akasebwa here nemasango. Apa zita ranga rakataurwa here? Rakataurwa asi hatina kumuona, hatiziva kuti soko unaro here. Wakataurwa asi haasozikana kwaari. Wakandoti takangopiwa phone number hadzisi kuita phone number. Ndimi mune vanhu vamakaisa list yekuti tidzadini nati saka pakati penyu ndiani asina kuronza zita rani? Rakauya asi kuri kufamba Milton isizo kuzwa kuti takaita uri kwamuchena toti uri kwamigirire but raini idzodzo idzo dzepamuchena St. George Watoziva kwaari ukatipa phone number dzake hadzisi kuita. Saka zvatoita imi michiita sei? Chiita research kuzva kuti Milton ari papi. Wotsvagwa kuti ari papi Milton, then wotsvagwa woendeserwa someone uya tomudaidza kwa. Yes. pamusoro tanga pamusoro itanga
taenda kunana chiremba Changamire. Potera kwa mambo kuya kuno. Ndini mai macho. Kana potera kuna Changamire. Ndaiti dambudziko rangu randinaro mukati memhuri yekwamacho newamureka rinenge randiperera. Izvozvi zvindofunga wiki rese ndinoenda kubasa. Ndakatoregedza kuenda kubasa. Mwana anga asingaiti kuti asare ega. Saka nhasi patasirwa nana chiremba vati mwana zvaari kutaura hazvisirizvo. Asi pawazo munhu ataurwa munhu vati ndiye. Asi kunzi mwana atauriswa nemhepo yaakaiswa. Changamire handichazivi. No, it's okay. No sakatatika. Don't worry. Zvino munobatsirwa mbuya, don't worry. Zvinochidiwa kuita sei? I-lead, panoda lead. Saka namane lead zvinoita. Saka ndosati kuti mune mukana izvi zvekuti kana mabva apo. Handiti munokwanisa kuenda futi pechingani? Pechipiri. Mopiwa futi chii? Handichazivi pechipiri pacho kuti chichaitika nhasi here. Pechipiri pacho tichaenda nani nevarume vangu. Handichazivi kuti ana mai vachaenda here kana kuti nekuti no, ana mai vanotoenda. Munoregedza kuenda sei? Tisakuenda nana mai aiwa. Yes, apa mukuenda as family. Family inde iyi. Uyu munhu angari mukati menyaya but still kana anoyesa kuzvichenesa handiti anokwanisa kuti iyewo wacho anenge ari chii aripo pamuri kuenda panext because normally isusu tinoti vanhu vaende pa3 kana vaenda pa3 pa2 pakataura zvakafanana. Plus chimwe chinhu pane zvekufokasa nenyaya isingabatsiri mwana uyu handiti kufokasa pane munhu wamusingafariri musikaiti zvinhu zvinobatsira mwana. Pane mwana ndopandano nomori pakubatsirwa ngatinyanyotariswa kuti mwana asunungurwa handiti kuti muchateedza mwe munhu muchaona miriro inonzi asiriye futi mwana anaramba akadini akangobatwa. Isisu ngatinatsa kuti mwana abatsirwe dzinza richibatsirwawo futi. Pamwe mukati menyumu ndokune munhu anenge aine musoro ari kukonzeresa kurwara kwemwana uyu. Muchitaura masechi evanhu moteera vanhu kuti mwana aramba akadini akatsikirirwa. Bata mwana uyu akatanga kufamba aona kuti ndichabatwa aibva abhuloka kuti asadini asabudeba mwana auye kodzokera kurwadza kupi kumba zvataurwa nachiremba uku. So it's okay. Ngati anza Jefferson ite arrangement na muzoti uya kwasokwa. Wasipika mapoti. Yes, I don't try to mwapo anyway in data. Yes. Ilunu ndashaya $55 akuisa padare pa apo tati. Saka kwazi unototaura kuna ana Changamire kuti ndine mungawa we$35 inini Patrick Macho kuti ndizokusungira muzondisunge. Alright. Zvashenda iri fandi yamangurwe mari yabatwa pane wana wake yekuti ikwane 110. Yabatwa pane yangu newakorori wake. Saka ini yangu ngeyetransport. Handina chandichada kutaura nawo futi ba mari yangu. It's okay. Saka chienda yenyu apa musotenya yacho. Iwe chiita ichi kana batana nemuya anonari. Kuti